Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire, semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church, pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi, ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazivai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda. Nhasi tine musoro wenyaya unoti kutendeuka nekushanduka. Ndizvozvo, Pastor. Enditika regai vatangopinda muchidzidzo. Ngatipinde muchidzidzo. Chidzidzo chedu, mufundisi nevateereri, chakananga pakukurudzirana nekubatsirana zvichienderana nezvimwe zvidzidzo zvese zvatanzwa kumashure. Ndinokutenda kuti vateereri muri pamastages akasiyana echirongwa chinechi. Pane vamwe vaapamasteji ekutoti vamwe makatobhabhatidzwa, vamwe muri muprocess yekutotsvaga kuti mubhabhatidzwe, vamwe muri kuda kuti upenyu hwenyu huchisiyana nehwamairarama kare. Saka pane zvimwe zvinotarisirwa naMwari kuti zviwanikwe pakati pevana vake. Saka chidzidzo chanhasi, Pastor, chiri kunyanya kunanga vana vaMwari nevasarudza kuti vakuda kuva vana vaMwari. Amenoti munga Kure nemamwe manzwi, muri kuti chidzidzo ichi hachisi kutaura kune vasati vaita sarudzo dzekuti ndoda kufamba naMwari? Ah, hachisi ba. Kwanhasi tine urombo ipapo, ateereri. Chiri kune vanhu vaita sarudzo yekuti vanenge varida kuti upenyu hwavo huchiva mumaoko aMwari. Ndo zviri chidzidzo chedu. Chibvai matanga nekuerenga pana Romans 12 vhesi ya1 na2. VaRoma 12 vhesi ya1. Yes. Naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri, hama dzangu, netsitsi dzaMwari, kuti muise miviri yenyu chive chibayiro chipenyu, chitsvene, chinofadza Mwari, ndiko kunamata kwenyu kwomwoyo. Musaenzaniswa nenyika ino, asi mushandurwe murangariro wenyu uchivandudzwa, kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka, kunofadza, kwakakwana. Paul paari kutaura, achitaura nevatendi, ari kuti naizvozvo, kureva kuti zvakutarisirwa, hanzi imimi chitorai miiri yenyu yochitoita kunge chibayiro, sesacrifice iri kuitirwa kuna Mwari. Hanzi chimwe futi, vandudzwaiwo murangariro wenyu uchi mafungira aya achisiyana, Achinjwe. Achinjwe, achirega kuramba achifanana neenyika. Hanzi pamunenge muchitora miiri yenyu yamuchiita dedicate kuna Mwari, kuti inini kuzara kwangu kwese ndiri kuzvipira kuna ndiri kuzvipira kuna Mwari, hanzi kakuita ikako kamunee muchiita, mashandisiro amakuita miiri yenyu, hanzi kanoratidza kunamata kwenyu kwemwoyo. Kureva taurai. Kureva kuti kunamata hakungonzi mwoyo chete, zvofanira kuonekwa mumaaction. Exactly, but chiri kutanga, pabatisisei vateereri, chinotanga mwoyo. Hanzi mwoyo uyu ukati ndakuda kunamata, hanzi zvinotopfachukira, zvotozoonekwa nemashandisiro awaakuita miri wako kunze, zvoonekwa futi nemafungiro awaakuita. Ndoda kuti pasazoite kunge kutanga zvekunze kunoratidza zvemukati. Aiwa, chinotangira mumwoyo. Mukati. But zvemumwoyo haugoni uramba uchingoti, ah, kungoti vanhu hamuzizive henyu kuti ndaamunhu ashanduka. Hamuverenge mwoyo. Aiwa, hanzi zvinozooneka kunze. Vanhu ava vaitaurwa navo pana Romans 12, vanhu vakaita sei, Pastor? Verengai Romans 6 vhesi ya3 na4. Okay, VaRoma 6 vhesi 3 na4. Vhesi ya3: Kwamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu? Takabhabhatidzwa murufu rwake. Naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye murufu, kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa nokubwinya kwaBaba, saizvozvo nesuwo tifambe noupenyu hutsva. Saka nyaya iyi Paul paaitonyora kwenguva iyi aitonyorera vanhu vaaudza vaari kuziva kuti vakabhabhatidzwa. O vanhu vakatotendeuka kudhara. Ehe, handi mazvionaka. Saka akutaura kuti ngatichitangirai kubva apa. Varume mauya kuna Mwari, mabhabhatidzwa, kana kuti sarudzo yekubhabhatidzwa munotori nayo. Pane matsananguriro amakamboita pastor muchitsanangura zvinoitika munhu abhabhatidzwa, simba rinouya paari kuti achirerekera kuita zvinodiwa naMwari. Imbopatsanangura ipapa. Pekuti kana munhu akanga abhabhatidzwa, nesarudzo yaaiita, munhu airarama maari wekare anonzi afa. Nekubhabhatidzwa munhu uya anonzi avigwa muguva remvura. Asi mvura yashanda seguva kuviga munhu aisada Mwari uyu, inobva yashanda panguva imwe cheteyo semimba. Zvazvinotaurwa kuna John, kwoberekwa munhu mutsva. Munhu mutsva uyu pavhesi ya8 anobva anzi anotungamirirwa nemweya womupa simba rekuita zviri correct. Exactly. Saka patiri kuita chidzidzo aterere, toda kutarisa mamwe maareas ekuti pfungwa dzenyu dzichivandudzwa, Mwari akupei simba kuti maareas iwayo manje tiakunde nesimba redu here pastor? Aiwa, nesimba raMwari. Saka toda kuona mumwe muenzaniso werimwe dambudziko rinogona kuitika mumunhu asati aamwana waMwari, rinotarisirwa kuti paite shanduko aamwana waMwari. Handei pana Genesis 38 vhesi ya26. Genesis 38 vhesi 26. Vhesi ndeya 26. Yes. Judha akazviziva akati, Iye wakarurama kukundeni, nokuti handina kumupa Shera mwanakomana wangu. Haana kuzomuzivazve. Ehe. Judha uyu kauyu ari kutaurwa mwana mukomana waJacob. Anga amboita vana vake vakomana 2. Handiti ka? Vakomana 2 ava pane mukuru wacho anga aroora asi akashaika. Mudiki wacho akadii? Akatora maiguru. Akatora maiguru. Asi paita dambudziko rekugarana nhaka manje. Maiguru vanga vavimbiswa kunzi ichi chikomana chiri kukura ichi chichazokugara ichi nhaka. Ndobva vaona nyaya yatokanganikwa. Saka nengari yekuti vane kakurarama kavaiita kechihedheni, zvanga zvisina dambudziko kwavari. Waigona kutoti ukanzarwo unogona kutonorara natezvara. Saka uyu Tamari uyu akanzwa kunzi tezvara vachapfuura nekumaraini vachienda kumunda, kumunda kwavo, ndobva adresa sekunge ipfambi. Saka tezvarawo nekukundikana, munhu aitoraramawo zvisina kunyatsodai pamberi paMwari, kwakuona muroora vakafunga kuti ipfambi, kwakumutora kwakumuita semukadzi. Ndobva munhu uya atoita pamiri kusvikira nyuzi dzakasvika kuna tezvara kunzi ko muroora wenyu uya ane pamiri. Ndobva tezvara kuti hatidi zvinhu zvakadaro muraini, kusvikira munhu adedzwa pane zvaitika. Havana kuziva kuti varara nemuroora. Havana kuzviziva kusvikira dare raakuitwa paya, muroora kwakutoti aiwa, handisi kuda hangu kutaura muridzi wepamiri pandinapo, asi muridzi wacho ndiye muridzi wezvinhu zvandakabata izvi zvavanga vambopiwa kuti vabate. Judha kwakuona kuti zvinhu zvake kaizvi. Saka ndopari kunzi naJudha, apa muroora zveshuwa akarurama kundipfuura ini. But pfungwa yandiri kuda manzwa here, hanzi haana kuzomuzivazve. Kureva kuti Judha haana kuzotora Tamari semudzimai. Kureva kuti kahunhu ikakako akabva akaguma. Tiri kuti kwateerere papfungwa. Teerere ndinoti kana paunenge waoneswa kuti wanga uchirarama zvisiri izvo zvinotadzira Mwari, munhu atendeuka anofanira kushanduka zvekugura tsika dziya dziya, nekuti uyo akabva amira kumutora semudzimai. Imi munotaura pachikuruka, ndandifunga kuti muchabva mataura tsika yacho yatambotaura apa iyi, kuti akabva aregera upombwe naye. Exactly, because chatinoda kuita pastor ka, vanhu vekukuku kwako, Bhaibheri rinototi munhu wese mutadzi, but zvichienderana nekuti tauya kuna Mwari, pane simba ratinopiwa rekuti tisarambe chirarama muutadzi. Saka imwe tsika inokurumbira pakati pevanhu vasati vauya kuna Mwari ndeyeupombwe. Saka maona tatora ndima iyi kuti vateereri ikupei, ikusundei. Ikumotivhetei kuti zvinotogoneka Mwari achikupai simba kuti upenyu hwairaramika kare machiuya kuna Mwari, tsika yeupombwe ngaichimira. Handei pane mumwe muenzaniso. Second Chronicles chapter 25 verse 6 kusvika pa8. Akaripiravo varume vane simba novumhare vane zviuru zvine zana vavaIsraeri, akavapa matarenda ane zana esirivheri. Asi mumwe munhu waMwari wakauya kwaari akati, Haiwa mambo, hondo yavaIsraeri ngairege kuenda nemi, nokuti Jehovha haapo pana Israeri pavana vaEfremu vose. Asi endai imi moga, shingai murwe nesimba, Mwari ungakukundisai navavengi here? Nokuti Mwari une simba rokubatsira nerokukundisa. Mambo aive papa ainzi Amazia. Aive mambo wokupi? WokwaJudha. Saka vane ndudzi yavaida kurwisa naro, rudzi rwavaida kurwisa naro. Ndobva ati gandinobatsirwa nehama dzangu vaIsraeri. Yenge yavanga vamhuri mbiri, kwainzi kwaJudha nekwaIsraeri. Saka vaIsraeri ndobva anovakumbira vakati no problem, pay yavo, ndobva vawirirana mari yakawanda, ndobva atobhadhara kuhaya masoja ekwaIsraeri. Handibva kwaya munhu waMwari, zvikanzi ah, hondo yamuda kuenda yemuda kuenda nani? Zvikanzi ndatohaya uko. Zvikanzi ah, Mwari haasi kufara nazvo, musaende nemasoja nekuti vaIsraeri havasi kufamba zvakanaka pamberi paMwari. Kuti Mwari akutungamirei imi mazvibatanidza nevanhu vasiri pakutenda, hondo iyoyo hamunokundi. Saka ndobva audzwa mamboya, verengai vhesi ya9 munzwe kusvika pa11. Pana 2 Makoronike 25 vhesi 9. Ipapo Amazia akati kumunhu waMwari, Zvino tichaita seiko pamusoro pamatarenda ane zana andakapa pfumo ravaIsraeri? Munhu waMwari akapindura akati, Jehovha unogona kukupai zvinopfuura izvozvo kwazvo. Ipapo Amazia akavaravura iro pfumo rakanga rauya kwaari richibva kwaEfuremu, kuti vadzokerezve kumusha. Nemhaka iyo vakatsamwira Judha kwazvo, vakadzokera kumusha vatsamwa kwazvo. Zvino Amazia akatsunga mwoyo, akatungamirira vanhu vake, akaenda kumupata womunyu, akauraya vana vaSeiri vane zviuru zvine gumi. Voona zviri kuitika paya. Audzwa nemuprofita, hanzi akabva atoenda zveshuwa. Vari pafora paya paya, masoja vada kuenda kuhondo, zvikanzi I'm very sorry, vese vabva kwaIsraeri dzokera henyu. But manzwa izvi zvatanga zvataurwa, hanzi akatanga abvunza muprofita, but takatopeya ka, mari yonyura here mari yedu tatakabhadhara? Zvikanzi iwe, Mwari ane simba rekutokudzorera yakatopetwa. Ende vazoenda kuhondo, pastor ka, vakanokunda hondo yayo. Saka chidzidzo chinobuda apa chandinoda kuti chisvike kuvateereri ndechekuti tisati tauya kuna Mwari, one, tinogona kuva tiine mamwe mapartnerships ataita zvemabhizinesi chaizvo. Kureva kuti mibatanidzwa yatatiinayo. Tenge tiri kana humwe ushamwari hwekutoti Mwari atonongedzera muzvidzidzo zvinenge zvichiitwa kuti kuramba uchishamwaridzana nani ngaakuite. Handiti ka? Kushamwaridzana nemunhu asingafambi zvakanaka. Asingafambe zvakanaka. Ende Mwari anenge atozviisa pachena, handiti ka? But dambudziko rimwe parinouya ndepekuti ka unenge wakainvesta, pastor, wakatobuda pfuma. Saka chidzidzo ichi chiri kunobuda kuti vateereri wauya kuna Mwari, Mwari aratidza kuti kufambidzana kwaunge uchiita nanhingi hakufadze Mwari, nekuti iye munhu wacho haasi kuita zvinodiwa nani? NaMwari. Kana kuti izvi zvamaamaita izvi, hongu mari yatobuda yawangu watobhadhara, but Mwari haasi kufara nazvo. Tinofanira kuita samambo wokwaJudha. Audzwa kudaro, mari yake iri kutoratidza kuti ari kuita loss, akateerera Mwari. Kureva kuti taakuya kuna Mwari panoda kuvandudzika pamwe pacho. Kana zviri kureva kuti mari ngainyure, vateereri, ngainyure. Tsimbidzirai pfungwa ipazo. Pfungwa iyo manje yakaoma, mufundisi, kuti because pane mari ndo panoteera mwoyo yevanhu, asi kufadza Mwari chazvakanakira manje, mapromisi aMwari anoti kana wazvipira zvakadaro, Mwari ane nzira dzekukuripira. Very good. Kuna vamwe vanenge vaitoti, pastor, matsanangurira amaita chidzidzo, pane chidzidzo chatakamboita zvekudya zvevana vaMwari, zvikanzi ndazvinzwa izvi, but munomboziva here kuti pane zvekudya izvo zvisingadiwe kuvana vaMwari? Ndo pane pandaa ndichirarama napo. Akabva anditsanangurira bhizinesi raanga Raanga achiita. Achiita. Saka anga akuedza kunetseka kuti vakomana, Ndozvodii ende anga kana achitoratidza kuti ndasiya? anga ari pastage yekuti anga akutotanga futi imwe phase. yeproduction yechikafu chakada kunodaro. Saka aiedza kunetseka kuti panoitwa sei. Saka nemienzaniso yese yamunenge muinayo ikoko vateereri, Mwari ari kutarisira reformation. Pane shanduko iri kutarisirwa. Ngatione imwe muenzaniso, pastor, satanzwa kambo pana Makoroniko echipiri. Endai pachapter 28. Chapter Verengai 28. Vhesi 6, moverenga vhesi 9 to 12. Makoroniko echipiri 28 vhesi 6. Nokuti Peka mwanakomana waRemariya wakauraya paJudha vanhu vane zviuru zvine 120 pazuva rimwe, vose vari varume voumhare, nokuti vakanga vasiya Jehovha Mwari wamadzibaba avo. Vhesi 9. Asi kwakanga kuno muprofita waJehovha wainzi Odhedhi. Iye akaenda kundosangana nehondo yakanga yovuya Samaria, akati kwavari, Jehovha Mwari wamadzibaba enyu wakanga atsamwira vaJudha, saka wakavaisa mumaoko enyu, mukavauraya nehasha dzakasvikira kudenga. Masvika pa 12. Verse 10. Zvino munoti muchamanikidza vana vaJudha naveJerusarema vave vatapwa venyu, varanda navarandakadzi. Ko imi hamune mhosvavo mumene pamberi paJehovha Mwari wenyu here? Naizvozvo zvino chindinzwai, mudzose vatapwa vamakatapa pakati pehama dzenyu, nokuti Jehovha wakutsamwirai kwazvo. Ipapo vamwe vakuru vavana vaEfuremu vaiti Azaria mwanakomana waJohanani naBherekia mwanakomana waMeshiremoti naJeizikia mwanakomana waSharumi naAmasa mwanakomana waHadrai vakadzivisa avo vabva pakurwa. IIsraeri yaive yarwa naJudha. Saka hanzi Mwari ane zvaanga atsamwira Judha, saka Judha yakakundwa. Pakafa vanhu vakawanda. But hanzi vanga vakuronga manje kuti nhapwa dzavabva nadzo kuhondo vaende nadzo kwaIsraeri dzinoita varanda vavo. Saka zvaa zvapfurikidza mwero mumazisa aMwari. Ndobva vanzi manyanya. Manyanya ayo apa hapachafadze Mwari apa. Siyanai nezvamuri kuita. Hanzi shoko iroro parakasvika vakuru veguta, macity fathers aiveko, hanzi vakabva vamira pagedhi reguta, masoja achiuya nenhapwa dziya. Vakati aiwa, hondo tahwiniswa naMwari, but stage yataakuendai Mwari haachadii, Haachafari. Tokumbirisa vanhu ivavo ngavadzokere. Ukazoverenga pavhesi 13 na15 yechapter iyoyo, mufundisi, Verse 13. Ingoiverengai tinzwe Vakati kambo. kwavari, hamungapindi pano navatapwa, nokuti munovavarira kuita chinhu chichatiparisa mhaka pana Jehovha, mugowedzera pazvivi zvedu nemhosva yedu, nokuti mhosva yedu ihuru, vaIsraeri vatsamwirwa kwazvo naJehovha. Ipapo varwi vakasiya vatapwa nezvakapambwa kumachinda nevungano yose. Zvino ava varume varebwa mazita avo vakasimuka vakatora vatapwa vakafukidza vose vakanga vakashama pakati pavo nezvakapambwa, vakavapfekedza nokuvaisa shangu ndokuvapa zvokudya nezvokunwa, vakavazodza vakavatasvisa vose vakanga vasisine simba pambongoro, vakavaisa Jeriko, guta remichindwe, kuhama dzavo. Ipapo vakadzokera Samaria. Kuteerera Mwari, zvavanga vakaplana zvatsurwa. Even zviri kuita kunge vanga vainvesta kunge inge iri project hombe, nekungotsurwa kwayaita, Vabva vateerera vakabva vasiyana nayo. Ishanduko inotarisirwa matiri vana vaMwari kana tauya kuna Mwari tabhabhatidzwa. Rambai muri pachirongwa, timbonzwa kambo. Mambo aripo pamsuwo, iye wafa pamchinjiko, asi unouya zvino kutora vakewo. Pamsuwo, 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 unepo pamsuwo, anouya, anouya, unde ari pamsuwo. Abvise pasipo kuti kusine dambudzo dakara muponesiwo auye pasipo pamsuwo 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 unepo pamsuwo anouya anouya une ari pamsuwo ndizvo mupasiro idzo tichagara nekugara kufa kuchava kusafa haiperi nguva pamsuwo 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 unepo pamsuwo anouya anouya une ari pamsuwo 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 unepo pamsuwo anouya anouya une ari pamsuwo. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kutendeuka nekushanduka. Mwari anopa simba pastor Right. rekuti vanhu vauya kwaari vabhabhatidzwa vagone kurarama upenyu hutsva hutsva. Alright. Toda kuona mimwe mienzaniso. Kuna Mark 14 vhesi ya50, verenga ipapo. Mark chapter 14 vhesi 50. Vhesi ndeya 50. Ipapo vakamusiya vose vakatiza. Vari kurehwa vateereri vadzidzi vaJesu, vadzidzi vake paanga akunotongwa paya. Nyaya iri kuratidza kunge yaipa manje. Hanzi vese vakatombomutiza kwakutonohwanda. Papa akutyisa. Papa akutyisa. But Peter ane mamwe matsanangurwo aanoita because ambotiza kudaro, ane kakudzoka kaakaita achida kuita kunge akadii, Akashinga. Akashinga shinga kuti asazonzi aPeter naye akatizere. Saka akadzoka kune kwaaiva agara kwaidziwa moto. Iverengei pana Mark 14 ipapo, vhesi 66 mosvika pa72. Mark 14:66. Zvino Petro achiri panze paruvazhe, mumwe wavashandiri vomuprista mukuru akasvika. Akaona Petro achidziya moto, akamutarira akati, "Newewo wakanga una Jesu weNazareti." Asi iye akaramba achiti, "Handizvizivi kana kunzwisisa zvaunoreva." Akabuda panze kuruvazhe rwapamberi, jongwe rikarira. Zvino mushandiri akamuvona akatangazve kureva kuna vakanga varipo achiti, "Uyu ndomumwe wavo." Asi iye akarambazve. Nguva duku yakati yapfuura, vakanga vamirepo vakatizve kuna Petro, "Zvirokwazvo uri mumwe wavo, nekuti newewo uri muGarirea." Ipapo akatanga kutuka nokupika achiti, "Handimuzivi munhu uyu wamunoreva." Pakarepo jongwe rikarira rwechipiri. Ipapo Petro akarangarira shoko rakanga rarebwa kwaari naJesu rokuti, "Jongwe risati rarira kaviri, uchandiramba katatu." Zvino wakati achifunga izvozvo, akachema. NdiPetro. Hanzi akatanga kubvunzwa, zvikanzi, "Iwe uri mumwe wacho kaiwe?" Ndobva atoti, "Ah, imi, Handizivi zvamuri handisi zvamutaura ivi." Andobva abvunzwa futi kechitu, zvikanzi, "Chiiko nemi?" "Ai, ndiitirei zvakanaka-naka, handizvizive." Hanzi vamwe vaivepo ndobva vadzima vakati, "A, kutaura chokwadi uri mumwe wacho iwe." Handobva atoramba nekupika nekupika ipapo. Hanzi achipedza kudaro, jongwe rakabva rarira. Jesu anga ambozvitaura kuti jongwe risati rarira unenge wandiramba Unenge wandiramba katatu. katatu. Hanzi akabva asimuka pasta, ndobva aenda kunochema, anyatsoona mistake yaaita. Saka zvatiri kuda kuti muone pasta ka, pataverenga Romans 12 yatatanga naye, yanzi kana taya kuna Mwari, we should present our bodies. Sechibayiro chipenyu chinofadza Mwari. Chimwe chataurwa yanzi tovandudzika pfungwa. Our mind should be renewed. Yochitanga kufunga zviri different. Ndoda kuti muone vadzidzi vambotiza naPeter. Vadzokedzana paukama naMwari. Vatendeuka panyaya iyi. Muone kashanduko kaivepo. Kuti zvichida zvinogona kudenhawo vateereri vedu, because kuvateererika kune vamwe vanga vachitoda zvaMwari, but vachizeza kunyatsobuda pachena. Wekuti akabvunzwa kunzi ari kuchikoro, vakomana vakabvunzwa vari kuchikoro nzi weekend waiitei, iye anyatsoziva ndaive kuchechi ka, haatauri kuti ndaive kuchechi, ungonzwa ah, weekend yaive bho, anenge aine kakutya. But Bhaibheri roda kutiudza kuti wauya kuna Mwari, pane zvinofana kushanduka. Handei manje kuna Mabasa 4 verse 13. Mabasa 4 verse 13, iverengei yakabatana naMabasa 5 verse 29. Mabasa 4 verse 13. Yes. Zvino vakati vachiona kusatya kwaPetro naJohani, vachinzwisisa kuti vaiva vanhu vasina kudzidza, vasingazivi chinhu, vakashamiswa, vakavaziva kuti vaiva naJesu. Mabasa 5 verse 29. 5 verse 29. Zvino Petro navaapostora vakapindura vakati, "Tinofanira kuteerera Mwari kupfuura vanhu." Maona, maona here ushingi hwapo? Saka apa chidzidzo chiri kutii kuvateereri? Chidzidzo chiri kuti kana munhu wauya kuna Kristu, Yes, pastor. pane dzimwe nguva dzinoita sedzinovhundutsa kana dzinozezesa panyama kuti umire pachokwadi, uchimiririra zvawakatenda. Asi panodiwa kuti Mwari vatibetsere kuve neushingi hwekumira, usingatange wacalculate kuti ko zvikazodai. Right, ndima iyoyi ndakamboishandisa ndichibatsirana nemumwe andibvunza kuarea kwavo. Tikangopfuura nguva yechando, taakutongoenda kwekupera kwegore, vanenge vaakutarisira, vaakuprepare mwaka wokurima. Saka kuarea kwacho, kunyangwe vhangeri rikataurwa sei, tsika inenge yakatyokera yekuti vanotoita mitambo yekunotaura nemashavi kuti tinaisirei mvura. Hameno kana muchizisa. Saka zvinenge Zvemukwerera. Zvemukwerera zvinenge zvichitosungirwa munhu wese, kunzi munhu wese toda kutoti ubvise mari yakati, utodai. Nezviyo. Kunyange vanhu vachionawo kuti makore nemakore Mwari ari kunayisa mvura, but zvirikowo kune dzimwe nzvimbo kuti vanoramba vaine tsika iyi. Saka munhu aibvunza kuti pakadaro ndoita sei? Ndobva ndamuratidza apa kuti vadzidzi pane imwe nguva yavaitotya, but vane imwe nguva yavakasvika pakuti tinofana kuteerera Mwari, kwete kutya munhu. Ehe, toda kuona mumwe muenzaniso, pastor. Pana Luke 23 verse 49, toda kutanga taona vamwe vanhu. Handiti vanhu vaifamba naJesu vaiva vadzidzi vake, but kwaive nemamwe madzimai aiitawo zvevhangeri naJesu. Vaverengei munzwe pana Luke 23 verse 49. Ruka 23 verse 49. Yes. Navazikani vake vose navakadzi vaimutevera vachibva Garirea vakamira kure vachiona izvozvo. NdiJesu akuroerwa pamuchinjiko. Hanzi vakadzi ava nevanhu vari kutaurwa apa vanga vasapagono apa. Hanzi vanga vamira nechekure vachingoona. But ndoda kuti muone mamwe magentleman mairi akabva angoappear from nowhere. Ehe, mumwe wacho ainzi Josefa weArimatiya. Muverenge anotaurwa pana Luke 23 ipapo, verse 50 to 53. Ruka 23, vhesi ya50. Zvino kwakanga kuno mumwe wainzi Josefa, mumwe wamakurukota, murume wakanaka wakarurama. Iye akanga asina kutenderana navo pakurangana nokuita kwavo. Waiva weArimatiya, guta ravaJudha, wakanga achimirira ushe hwaMwari. Iye akaenda kuna Pirato akandokumbira mutumbi waJesu. Akauburutsa, akauputira nomucheka, akauisa mubwiro bwakanga hwakacherwa pabwe, makanga musino kumbovigwa munhu. Murume uyu, mukadzidza Bhaibheri, pastor, anenge aive netunhu twake kuti Kureva kuti munhu akanga aine akafuma. Anga aine fuma. Hamumbomunzwa achitaurwa nezvake upenyu hwese hwaJesu panyika. Anongooneka ipapapa. Hanzi akaenda kuna Pirata akanokumbira mutumbi waJesu. Hanzi iye anga akarurama. Ndozvataura Bhaibheri. Inzwai maendero aakaita achienda kuna Pirato, matsanangurwo anoita neBhaibheri. Ndopandinoda kuti vateereri vedu ka vaone zvatiri kusundwa naMwari kuti tiite. Pana Mark 15, endai pavhesi 43. Marko 15 vhesi 43. Vhesi ya43. Ehe. Josefa weArimatiya, mumwe wamakurukota, munhu wakakudzwa, iye amene wakanga achigarira voushe hwaMwari, wakauya akapinda nokutsunga kuna Pirato, akakumbira mutumbi waJesu. Pari kunzi kutsunga apa, he was now courageous. Saka honai zvinhu izvi, mufundisi. Tiri kuona Joseph, munhu akapfuma. Tiri kuona Joseph, munhu wechirume. Tiri kuona Joseph, munhu anotya Mwari. Tiri kuona Joseph achiita ushingi kuenda kuna Pirato panguva yekuti zvaita kunge zvinonyadzisa kana kukuvadzisa kuti unzi uri kurusaidi kwake. But akasvika stage yeupenyu hwake yekuti ndinosvikepi ndichiita chiverevere? Ngandibude pachena kuti rutivi rwangu nderwe. Zvioneke. Ehe, saka ipapapo ndopandiri kuti tine varume vakawanda kwamuri vateereri vekuti unogona kuva ungochiti zvechechi ndezvemadzimai. Unogona kutenge uri munhu anogara mune mamwe madare makuru. Tichitarisa panyaya dzepano panyika, unenge utori munhu wekuti position yako ka itori Haisi diki. Haisi diki. Hazvitadzise kuti wauya kuna Mwari uchibuda pachena kudanho kwauri ikoko, kumabasa kwenyu ikoko, even uri munhu wechirume. Unoziva kuti pasaka vanhu vechirume amaimbotaurai navo imimi. Kuti vanhu vechirume kazhinji kacho, sezvamataura mufundisi, kuti zvinoita sokuti mupfungwa dzevazhinji zvekuchechi ndezvemadzimai nevana. Varume kana angoti kure zvekuti chero mavafana vanenge vachikuda kuti, "Ah, ndikange ndasvikawo pazera rababa, ndendasungunukawo zvekuti ndendisisaendewo kuchechi." Yet ruponeso nderwevanhu vese, vakuru nevadiki, varume nevadzimai, pamwe chete nevana. Saka tinofanira kuti tifungise pamusoro pazvo. Uyewo kana zvichioma pakuassociata nevamwe, kunzikwa kuti uri serious nezvechechi, ndo panodiwa kutsunga sekwakaonekwa muna ana Josefa. Exactly. Munoziva kuti panhamo zvinoita varume, iye anenge achida Mwari, but anofunga kuti semunhu wemurume kuratidza kuti paakuitwa nguva yesevhisi panhamo, anofunga kuti zviri kubva zvaita kunge asaita kunge murume chai. Unogona kuona akabata newspaper pasi, otoita kunge ari kuflipa newspaper kudai. Ndopari kunzi Josefa waArimatiya, muenzaniso waari kutipaka ndo unotodiwa utoratidza kuti varume ka, yanguva yeshoko, ratidza pachena kuti uri kwaMwari. Toda kuona mumwe murume pana John 19 verse 39. NaNikodhimovo, iye wakambouya kwaari pakutanga usiku, akauya aine mura nearosi zvakavhenganiswa, mapaundi anenge 100. This time hausi usiku, pastor. Pakamboenda Nicodemus kuna Jesu, nyaya yacho iri kuna John 3. Nicodemus aive mumwe munhu akakurumbira. Aitova mudare revatungamiri vekwaJudha. Saka paakamboenda achinoona Jesu, akaenda huri usiku because aizeza kuti vamwe Aonekwe vedare nevamwe. Nemhomho yevanhu inobva yamuti, "Asi waakuchechi yekwaJesu?" Ani mazuva aka aizeza. But panapa manje apa ndoda kuti muone shanduko iri kuitika muvarume avo. Kwakusati kwatombosviba ka pavakaburutsa mutumbi waJesu. Akaenda kutobuda pachena kuti wedu ndo rutivi rwandiri. Kana zvikuru ati anorasikirwa neshamwari, aive prepared to do so. Saka pasegment inoi, pastor, ndiri kungoti ka, vanhu ngatibudei pachena kwatinogara, kumabasa kwatiri, kumachechi kwatiri. Buda pachena kuti uratidze kuti wawe kwaMwari. Ngachirege kuva chinhu chinoramba chichiitwa chiverevere. Saka manzwa ndati chidzidzo ichi ndechevaakuda nevavana vaMwari kuti vadaro. Ngationei mumwe muenzaniso zvakare pana Matthew 3 verse 7 to 8. Mateu chapter 3 chapter 3 verse verse 7 7 kusvika pana 8. Asi wakati achiona vazhinji vavaFarise navaSadhuse vachiuya kuzobhabhatidzwa, akati kwavari, "Vana venyoka, ndianiko wakakunyeverai kuti mutize kutsamwa kunovuya? Naizvozvo berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka." Vanhu vaiuya kuzobhabhatidzwa, pastor. Paakataura kudai tichiverenga izvi naanoita kunge aivatuka okay. But ukanyatsopinda munguva idzodzo nematauriro aJohn yaive encouragement right. Ine kakutsura okay. Zvaaita vanhu pavaiswobhabhatidzwa haana kumbovadzosera vasina kubhabhatidzwa okay. But akangoedza kufunga kuti pakati pavo ka kunogona kuva kuine vamwe vari kufunga kuti kungoswobhabhatidzwa nyaya yangu yatonaka ndine chatozoenda kudenga Saka aida kuvaudza kuti no, kanenge karwendo. Mwari ari kutarisira shanduko mukurarama nekuti ukauya kuna Mwari ka, Mwari akutokutora saticha anofanira kuita kuti vamwe vanhu vazive zvakadii zvakanaka. Saka vari pakiu yekubhabhatidzwa aivabva avaudza kuti no, zvamuri kuita zviri right, but musatore rubhabhatidzo sekunge nyaya yekungonokwana kwana kuti ubva wati pfee muumambo hwaMwari. Nyaya iyi inotarisirwa kuti muzoonekwa muchiita zvibereko zvakanaka. Ani mapabata ka? Kureva kuti vateereri, patiri kuuya kuna Mwari taavana vaMwari, Mwari ari kutarisira kuti tigoita zvibereko zvemweya zvinotaurwa pano aGaratiya. Muripo here, Pastor? VaGaratiya chapter 5 verse 22 na23. VaGaratiya 5:22. Zvino chibereko chemweya ndirwo rudo, nomufaro, norugare, nomwoyo murefu, nomwoyo munyoro, nokunaka, nokutendeka, novunyoro, nekuzvidzora. Hakuna murayiro unodzivisa zvinhu zvakadai. Saka kana tauya kuna Mwari, imwe shanduko iri kutarisirwa naMwari kuva nemwoyo murefu, vana mai, nekuzvidzora, hasha dzichiita shoma, vana baba, nemufaro, tiine patience, tiine joy, taakugara murugare. Shanduko iyoyo inotota because, Pastor ka, kushanduka ka hakudi kukumirwa semombe kuti ndimunogona Shona. Hazviite zvekutaurwa kunzi ndingashanduka kana kuti ndashanduka. Chinhu chinotooneka. Chinofanira kuoneka, life inofanira kunobuda kwega. Zvinobuda zvega, kureva kuti zviri mumwoyo zvinobuda zvega nezvakuitwa nebody kunze. Ngatione muenzaniso mwetsatanzwa kambo wevanhu vaitaurwa nawo John achibhabhatidza pana Luke chapter 3. Verengai verse 10 mosvika pa14. Vanhu vazhinji vakamubvunza vachiti, "Zvinotodiniko?" Akapindura akati kwavari, "Une nguo mbiri ngaagovane neusina, neune zvokudya ngaaite saizvozvo." Navateresi vakauyawo kuzobhabhatidzwa vakati kwaari, "Mudzidzisi, todiniko?" Akati kwavari, "Musareva mari kupfuura pamakarayirwa napo." Navarwiwo vakamubvunza vachiti, "Nesuwo todiniko?" Akati kwavari, "Musatorera munhu chinhu nesimba, kana kupomera munhu nhema, mutende nomubayiro wenyu." Pfungwa iri kuburitswa pavateereri ndeyekuti Christianity ireligion isingori theory, iri practical. Inotozoonekwa zvaitika pamwoyo zvinopfachukira zvoonekwa kunze. Kupa vamwe chikafu vasina zvekupfeka, Chivapawo. Vanga vachirarama vachiita zvekutsaudzira, vachiwana mari nenzira dzakaipa, ndo vaibvunzwawo vateresi. Zvikanzi, imi varume ka, besides kuti mabhabhatidzwa, chigadzirisai mawaniro amunoita mari. Hanzi nemasoja akatoendawo kuti isusu zveshuwa zvevhangeri tazvida. Zvikanzi, pari right, ndinokubhabhatidzai sekutenda kwenyu, but zviri kureveswa nepamwoyo penyu kana chiri chokwadi, kunze uku ngazvichionekwawo. Chiregai kungotorera vanhu nechisimba. Kuratidza kuti pane shanduko inotarisirwa kuvana vaMwari. Mwari ari kutarisira kuti panofanira kuitika shanduko inoratidza kuti uyu munhu uyu zvaapa mwoyo aamwana waMwari. Amen. Tombonzwa kambo ka. Atinzwei kambo pakadai apa. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura. Jesu aponesa, ziwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza. Tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumirai panyanza. Jesu aponesa, udzanyi vanyangadzi. Jesu aponesa. Imbanyiwo zvitsuwa kana vari panyanza, pasi richazorinzwa, Jesu aponesa. Imbanyi mudambudzo, Jesu aponesa, ngeupenyu ngerufu, Jesu aponesa. Imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa, imbiranyi pakuva, Jesu aponesa. Ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa. Daidza kuponeswa mumakomo neninga, rwiyo rwekukurira, Jesu aponesa. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu, kutendeuka nekushanduka. Panapa tabva taona mienzaniso yakawanda paibva patoitwa. Zvatauda kuti tione ndepekuti Mwari akupa simba, but kwauri kufunga kuti panoda kushandukwa pacho pari kuita kunge pakaoma. Chii chinodiwa naMwari? Saka mamuda kutobvunza ka? Ah, ipapo zveshuwa ka, vateereri vedu pane pekuti kana vateerera hurukuro dzatiri kuita muno mustudio, vamwe vanobatwa neshungu chaidzo dzekuda kunozviita, asi kune zvimiro zvakawanda. Vanhu vari mumasituations akasiyana. Zvinenge zvakaoma chaiko kuti munhu achitanga kuteera nzira tsva sekunzwisisa kwavari kuita. Handiti ka? Saka segment inoyi inogona kuchibatsira. Ifollowei zvakanaka, vateereri. Toda kutanga kuona muenzaniso wemumwe munhu ainzi Namani. Nyaya iyi inowanikwa kuna Madzimambo Echipiri chapter 5. Iverengei pavhesi ya5, Madzimambo Echipiri chapter 5 verse 5. Second Kings 5 vhesi ya5. Mambo weSiriya akati, "Enda, ndinoda kutuma mwadhi kuna mambo waIsraeri." Akabva akaenda namatarenda ane 10 esirivheri namashekeri ane 6,000 zvendarama nenguo dzakanaka dzine 10. Namani aive mukuru wehondo yekuSiriya. Aive nemaperembudzi aimutambudza. Saka kwaaigara uku vanga vaine kamusikana kaiita basa kakatorwa kari nhapwa kubva kwaIsraeri. Ndo kakabva kaudza bhosi wako, mai vakanoshandira, kuti dambudziko rina shefu iri, dai kuri kwaIsraeri raipera. Kusvikira meseji yakasvika kumukuru wenyika yeSiriya, ndobva taiwa, "Handingaregerere mukuru wangu wehondo." Kwakunyora tsamba dzevakuru dziya idzi, ndobva apa kuna Namani, mukuru wehondo ane maperembudzi, zvikanzi, "Chienda kwaIsraeri, unonotanga nekusvika kumukuru." Kwamambo, kuteera mutsvage protocol. Kuteera protocol ndo zvazvinoitwa kana muri mumabasa akadaro. Saka anobva atumirwa kuya, ndobva aenda. Saka anosvika kuna mambo pavhesi ya6 na7, iverengei. Ma Second Kings 5 verse 6. Ehe. Akaenda nemwadhi kuna mambo waIsraeri yakanga ichiti, "Zvino kana mwadhi iyi ichisvika kwamuri, muzive kuti ndatuma Namani muranda wangu kwamuri kuti mumuporese maperembudzi ake." Zvino mambo waIsraeri wakati arava mwadhi iyo, akabvarura nguo dzake akati, "Asi ndini Mwari kanhi, ndinoziva kuuraya nokuraramisa kanhi? Munhu uyu zvaatuma shoko kwandiri kuti ndiporese munhu maperembudzi ake, asi fungai muvone kuti unotsvaka kurwa neni." Papa akutoita kadiplomatic tension. Uye haana kufunga kuti nyaya iri genuine, because maperembudzi nguva iyoyo, nemateereri, ndo chirwere chaizezesa, aisarapika. Saka akafunga kuti miedzo chaiyo iri kuitwa namambo wekuSiriya. Kusvika pazoita mumwe muranda aivepo, ndiye akati, musoja akati kuna mambo wekwaIsraeri, zvikanzi, "Aiyo, handifunga kuti vanhu vari kutsvaga pamuromo havana kurasika. Imo munyika medu munomu nyaya yemaperembudzi inogona kugadzirika iyi. Ngavaende kuna Elisha, muranda waMwari. Muranda waMwari, nyaya inodii? Inogadzirika. Inogadzirika. Ah, mambo akazonzwisawo kwaIsraeri, zvikanzi, "Alright, pfuurirai akomana, because nyaya yenyu handisi kuinzwisisa. Chipfuurirai kwataurwa." Ndobva vaenda kuna Elisha. Verengai vachisvika kuna Elisha pavhesi ya9 kusvika pa13. Second Kings 5 vhesi ya9: "Naizvozvo Namani akaenda namabhiza ake nengoro dzake, akandomira pamukova weimba yaErisha. Erisha akatuma nhume kwaari akati, 'Enda undoshamba kanomwe muna Jorodhani, nyama yako idzokerezve kwauri, uve wakanaka.' Asi Namani wakatsamwa, akabva akati, 'Tarirai, ndanga ndichiti zvirokwazvo uchabuda kwandiri, akamira akadana zita raJehovha Mwari wake, nokupuruzirapo noruoko rwake, agoporesa maperembudzi. Ko, Abhana naFaripari, idzo nzizi dzeDhamasiko, hadzina kunaka kukunda mvura yose iri pakati paIsraeri here? Handingashambi madziri ndikava wakanaka here?' Naizvozvo akaenda, akabva atsamwa kwazvo. Zvino varanda vake vakaswedera vakataura naye vakati, 'Nhai baba vedu, dai muprofita akakurayirai kuita chinhu chikuru, hamuzaichiita here? Ndoda zvaakati kwamuri, 'Shamba uve wakanaka.'" Vachisvika kuna Elisha, Elisha akabva atumira muranda wake, haana kumbobuda mumba. Zvikanzi, "Vanhu vasvika vari panze avo, ita vaende anoshamba kuna Jordan seven times." Ndobva hanzi, "Endai munoshamba." Ha, hanzi akaita hasha. Zvikanzi, "Ngavambobuda kati vaone." Zvikanzi, "Hanzi endai munoshamba." Saka anga uda kutodzokera kuSiria. Ndobva nemumwe Aita muranda chiramwa. Aita chiramwa. Zvikanzi nemumwe muranda wake, zvikanzi, "Nhai shefu, nyaya yamuri kunzi muite haina kumbonyanyooma wani. Munomboziva here kuti ipapa dai manzi panodiwa zvakati nezvakati, maiita imi? Kungonoshamba kanomwe Chete. bedzi, zvabva zvaoma." Hanzi akazonzwisa kechi7 achibuda muna Jordan. Akabuda. Hanzi anaka, skin yakuita kunge yemucheche. Saka toda kuona achidzoka kuna Elisha futi. Abva kurwizi kuya. Abva kurwizi kuya. Ndinamani watiri kutaura, vateereri, aporeswa maperembudzi ake. Chiverengai vhesi 15 to 16, pastor. Second Kings 5 vhesi ya15: "Zvino akadzokera kumunhu waMwari, iye neboka rake rose. Akasvika akamira pamberi pake akati, 'Tarirai, zvino ndoziva kuti hapana Mwari pasi pose asi pakati paIsraeri. Naizvozvo zvino gamuchirai henyu chipo kumuranda wenyu.' Asi iye akati, 'NaJehovha mupenyu, iye wandimire pamberi pake, handingagamuchiri chinhu.' Akamugombedzera kuti agamuchire, asi wakaramba." Saka batai pfungwa idzi, mufundisi. Ehe. Zviri kubuda apa ndezvekuti Namani kwavo panenge paitika dambudziko fanika raaive naro kana reurwere, ari kuratidza kuti vanga vakajaira kumbobatwa nekupuruzirwa, ndokuti abhilivhe kuti pane zviri kuitwa. Zviri kuitwa. Kungave kudzura-dzura zvinhu, hameno kuteketera kunee kuchiitwa, handitika? Ndofunga ndokatsika kaive kuSyria. Chechipiri, ari kuratidza kuti katsika kacho pane kubhadhara kaiitwa, zvinhu zvakadai Zvaisangoitwa izvi. mahara. Ehe, even zviri kuitwa nana Mwari zvaisaitwa chii? Mahara. Mahara. Plus nzizi dzekuva vane kakudzikoshesa kaari kuratidza kuti vane zvavaidaro daro. Saka maona ambenge achiramba, saka abva anzi naElisha, "Aiwa, kunoko hatibhadharisi." Ende Ehe, apa Elisha akamupa chidzidzo chakakosha kuti zvinhu zvaMwari zvinee zvapiwa nemutoo wakadai. Zvikanzi, "Kuno hatidii?" Hatibhadharisi. Iye areurura manje, zvikanzi, "Ndaakuziva manje kuti hakuna kumwe kuna Mwari kunze kwekwaIsraeri." KwaIsraeri, yeah. Muri kuona here kuti mind yake iri kuratidza kuti atendeuka murume uyu? Kunyange mbenga achiramba, atoona kuti kana matirwo kamwari wacho, zvinoita vaprofita wacho zvasiyana nevaprofita wekwedu kuSiria vanopuruzira vanhu. Ndimbokugura ipapo. Yes, pastor. Nyaya yako yauri kutsanangura yekuti kutendeuka nekushanduka, ehe, tiri pana Namani, pane vanhu vatendeuka, asi pane imwe pfungwa, hamene kana wanga uchaitaura. Taurai, pastor. Muenzaniso watinopiwa nemuprofita kuti kana apiwa simba naMwari rekubatsira, haatsvage kubhadharwa iye. Kana uchapataura hako kuvaprofita variko. Ndisingapataure, ndandisingatopautaure, maita basa, but ndandinapo mupfungwa because dambudziko rimwe randinoona, hakusi kuti ndine chiramwa, vanhu havadi nevaprofita vavo, pastor. Saka dzimwe nguva unotomboti kuti ndiwirirane nevanhu, better ndinyenyeredze nyaya iyi. Vanhu havadi nevaprofita wavo, kunyange Bhaibheri rikaisa pachena kuti anodai achidai haazi muprofita waMwari. Saka dzimwe nguva unenge uchiitira kuti vanhu vanzwe chidzidzo ichi, ngandinyenyeredze nyaya iyoyo. Vateereri, ndofunga mukunzwa pfungwa yazotaurwa namufundisi. Muprofita waMwari haaite zvekuti unonzi mari yakati kubhuka appointment. Haaite zvekubhadharisa mari kuti uonane nemunhu waMwari. Zvinhu zvakadaro izvozvo zviri kutorerekera kumuprofita wenhema. Thank you, Pastor, kuzvitaura. But chandinoda kuti muone ndechekuti muri kuzvionawo here kuti mupfungwa dzaNamani ari kuratidza kuti akuda zvaMwari wekwaIsraeri. Mapabata ka? Chionai zvaanga akufunga manje. Iye Namani. Asati adzokera kumusha, verengai vhesi 17 kusvika pa19. Yeah, Second Kings chapter 5 verse 17 to 19. Zvino Namani akati, Kana musingadi henyu, muranda wenyu ngaapiwe hake mitoro yevhu ingatakurwa namahesera maviri, nokuti kubva zvino muranda wenyu haangabayiri vamwe vamwari chipiriso chinopiswa kana chimwe chibayiro asi Jehovha oga. Asi Jehovha ngaakangamwire hake muranda wake pachinhu ichi. Kana tenzi wangu achipinda mumba maRimoni kuzonamatapo, akasendamira paruoko rwangu, ini ndikafugama mumba maRimoni, kana ndikafugama mumba maRimoni, Jehovha ngaakangamwire muranda wake pachinhu ichi. Akati kwaari, Enda hako nomufaro. Naizvozvo akabva kwaari akafamba chinhambo chiduku. Zviri kutaurwa naNamani akutaura naElisha. Ari kuti mari maramba kugashira, ndakukumbirawo mundipe ngoro yevhu. Ngoro mbiri. Mundipewo ngoro mbiri dzevhu. Because pandiri kuenda uko ndoda unoshandisa ivhu rekuno kwaIsraeri ndigadzire atari yangu pandichanamata Mwari wekunoko. In other words, ari kutoona zvese zvekuSyria ka zviri zvinhu zvisina kunyatsa kuchena. Zvikanzi kana mandipa ngoro mbiri idzi, but ndichiine challenge one. Pandinoenda kwedu uko koko, ndini second in command. Kuna mambo. Kuna mambo. Mambo pavanopota vachipinda mutemberi yaRimoni, chimwari chekuSyria ichi, vachinamata, hapana pavanoenda kuchechi ndisipo. Vanotoda kuti ndivepo. Nekuti ndokubasa kwangu. Ndokubasa kwangu, ende neposition yangu handigoni ongokaruka ndavati handipinde nemi. Vanogona kuzviinterpreta zvisiri izvo. Saka ipapapo Mwari shuwa ngaandibatsirewo. Muri kunzwa here kuchema chema kwaari kuita? Because ari kuti ndo dambudziko bedzi rakandimirira kana ndasvika kumusha. Ndiri kunodzoserwa futi kupinda mutemberi yaRimoni nashefu. Saka ipapo Mwari ngaandinzwisiwo kuti ndiri kutsva kwese ndoita sei. Ini ndakutonyatsozvinzwisa kuti Rimoni haabatsire chinhu, haasi chimwari. But vakuru vangu vanoda kuti ndipinde navo. Saka akabva anzi naElisha, aiwa nyaya ndainzwa, enda hako. Kuti iwe kupasi kuti Elisha ari kutora padanho raachiri. Kuti hatinganetsane naye. Nekuti zvinoitika pakutenda. Chii chinoitika pastor? Kana munhu ukazvimisira kuti handichadi kutadzira Mwari. Shungu idzodzo Mwari anodziremekedza. Ende pane zvaunonoita zvinoenderana nezera rako pakutenda. Mwari achizvigamuchira, achikupa mukana wekukura. Saka uyo akati enda hako wakasungunuka, unoita saizvozvo. Aritari enda unogadzira, utange kunamata Mwari. Kana uri kuenda kwaRimoni on national duty, enda hako pazera rauri pakutenda, Mwari ari kuzvigashira. Asi mupfungwa yake hazvisi zvekuti zvidaro nekusingaperi. Anonzwisisa kuti Mwari anenge achibatsira munhu kukura zvichigadzirika. Zvichigadzirika. Thank you. Saka kwamuri vateereri, pane mumwe mubvunzo yekuti munogona kutouisawo kuno kustudio kuti inini ndanchidai saka ndodii. Tinogona kutadza kupindura zvese, but tiri kuti shungu kana dziripo pamwoyo vateereri, uri kunyatsoona kuti izvi handichada izvi. Zvimwe zvoita kunge zviri beyond your control. Vamwe munotofona muchiti saka ndonosiya basa here? Mhinduro yatingangopa tichishandisa Bhaibheri sezvataurwa apa, vanhu vaMwari, shungu idzodzo rambai muchiudziudza Mwari, muve nerugare kwamuri. Mwari anokubatsirai panogadzirisika pese. Hatisi kuti ramba uri pauri. Thank you. Pane chimwe chidzidzo chatakamboita mufundisi chamandirangaridza. Chataiti Vanhu vakauya kuna Mwari nekusiyana kwavo. Chiya chiya. Umwe anonzi enda unotengesa zvese. Asi Abrahama haana unzi tengesa. Saka Mwari anokupindura zvinoenderana newe iwewe. Exactly. Because tiri kuti zvinhu zvinoda kuzoitwa kunze izvi zviri kutangira mumwoyo. Right. Saka mumwoyo kana muri kutonyatsa kudaro, kutaura chokwadi, Mwari haakundikani. Ngatirambei tichingomuteerera. Hatingoonai umwe muenzaniso wemumwe munhu. Ndimambo ainzi Ahabu. First Kings chapter 21 verse 27 to 29. 21 yaMadzimambo Yekutanga. Yes. Verse 27. Yes. Zvino Ahabhi akati achinzwa mashoko iwaya, akabvarura nguo dzake, akasimira magumbu pamuviri wake, akazvinyima zvokudya, akavata pasi namagumbu, akanatsofamba. Zvino shoko raJehovha rikasvika kuna Eria muTishibhi richiti, Unoona here kuti Ahabhi unozvininipisa pamberi pangu? Zvaanozvininipisa pamberi pangu, handingavuyisi zvakaipa izvo pamazuva ake, asi pamazuva omwanakomana wake ndichavuyisa zvakaipa izvo pamusoro peimba yake. Hakuna chikuru chaachati chambonyanyoitwa naAhabhu. Anga abatwa atora munda waNabhoti. Ndobva atsiurwa. Hanzi pakaenda Elijah, munoziva dzakasara dzichiita sei? Dzakachinja dressing. Kwakutanga kupfeka magumbu. Idzo mambo manje. Kwakupfeka mamvemve. Hanzi step yakachinja, pari kunzi akanyatsofamba paika. Anga akufamba zvekunyatsoratidza kuti pane chamutova. Hani mazviona ka? In other words, tiri kuti vateereri ka, kutendeuka neshanduko zvinofana even kutopa eshanduko step chaiyo. Hameno kuti ndingataure sei. Aiwa, iri kutonzwika. Iri kunzwikwa nditi ufanira ichidikawa kuti uti mafambiro chaiwo chaiwo ka, pane unonyatsoona kuti titi pamoyo apa patendeuka, step chaiyo, even dressing. Mapfekero. Hatichiverengai mavhesi 2 ekupedzisira, pastor. Endai pana Galatians 5 verse 18 to 21. Galatia 5. Verse 18 to 21, mobva maibatanidza na1 Peter 4 vhesi ya1 to 5. Galatia 5 verse 18. Yes. Asi kana muchitungamirirwa noMweya, hamuzi pasi pomurayiro. Zvino mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe, netsvina, noutere, nokunamata zvifananidzo, novuroyi, nokuvengana, negakava, negodo, nekutsamwa, nekupesana, nokuparadzana, nedzidziso dzakatsauka, nokugodorana, nokubatwa nokutamba kwakaipa, nezvinhu zvakadai, izvo zvandinokuudzai zvino, sezvandakambokuudzai kare, kuti vanoita zvakadai havangadyi nhaka youshe hwaMwari. Saka zvaiitika tisati tauya kuna Mwari ndo zvatsanangurwa: godo, kupopota, gakava, kuvengana nekubatwa. Kubatwa kudhakwa kuri kutaurwa. Ehe, but mazuva anaya hakuchanyanyonzi kudhakwa. Of course vamwe vanobva vataura zvavo kuti a muchandiona kana ndadhakwa kudidi. Mazuva ano kune vechidiki vanenge vaiti kustika. Vanenge vachireva kuti pfungwa dzanamwa, haana chaanenge achiziva. Saka iyoyeyo manje hatitarisire vanin'ina vangu kuti murambe muchistika. Kana maakuuya kuna Mwari panoita shanduko. Inzwai Peter achiconcluda. First Peter 4 verse verse 1 to 5, yes. Naizvozvo Kristu zvaakatambudzika panyama, nemiwo mushonge murangariro iwoyo, nokuti munhu wakatambudzika panyama warega zvivi, kuti panguva yakasara panyama arege kurarama nokuchiva kwavanhu, asi nokuda kwaMwari. Nokuti nguva yakapfuura yakaringana kuita kuda kwavahedheni, nokufamba noutere, nokuchiva, nokunwa waini, nokutamba kwakaipa, namabira, nokunamata zvifananidzo zvisakafanira. Vanoshamiswa nechinhu ichi, kuti hamufambidzani navo pakusazvidzora kwavo uku kwakawanda, vachikureverai zvakaipa. Ivo vachazvidavirira kuna iye wakazvigadzira kutonga vapenyu navakafa. Ari kunzi mabira ekunzi tichivandudzwa tichiuya kuna Mwari. Hanzi vanhu vanofanira kutoshamisika kuti hamuchafambidzani navo. Bhaibheri reshona parinenge ichiti bira bira, vechidiki vanogona kufunga kuti pari kurehwa mabira emidzimu ekumamisha. Ukaverenga nechirungu parinoramba ichiti mabira apa, raakureva zviya zvekuti vanhu vanogona kunorarira vari kune imwe horo, kuri kungoridzwa mhanzi chete. Kakamaitiro kakadaro kai kekuti weekend yega yega munhu anenge aitoziva kuti ndichanorara ndiri kwanhingi, chiri kungoitwa ikoko Kungoimbirwa. Kungoimbirwa nekungotamba. Zvikanzi nebhaibheri manje nguva yakaringana yekuita mamusic party akadaro neumwe unzenza hwakadaro. Hanzi vanhu ngavachisvika stage yekushamisika kuti hamuchaende kumitambo yakadaro, mauya kuna Mwari. Ndokutendeuka neshanduko. Onekai Tinoda vateereri. Kutenda vateereri. Saka kana watendeuka zvedi zvedi, Ngazvionekewo nekuchinja mararamiro awaisiita kare. Yes. Mwari vakukomborerei. Tibatei panhare dzinoteera: 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari ave nemi, akuchengetei. Tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige.